Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi nao, feshu wana kwete chindao. Maska chakanaka mure Zimbabwe hezo nhau dzichitaona Skimbo pasi rekondo TV. Nhasi munhau dzedu chaitupa dziri kupisa pisa dzacho dzachapinda munhau dzedu mongobayo bacha subscribe. Sichana uyu muimba akazenge akupostwa nemukadzi wakachipomerwa mhosva yekunzi iye airepa munimina wemukadzi wa 2016 years zvino mukomana achikwanisa zvozvimirira pamahwana aya. Vazoenda namainini vakanotestwa testwa kuchipatara mainini vakaonekwa revision mavhilevhini acho ndiwayarapa. Vamwe ndovanga kusama kumenzwa vachiita hastaina kanyaike ungoda uchagara relevhendi pozanzi music kinopohwa but chitongotiwo hamene ikoko zvoonera imeka. Passion Java namaititi ava nyaya yechipepe chendera kumberi mushure menge Passion Java akazvikumbira regerero asi iye akazoita vhidhiyo yake achiti kuti aiwa apology ndakapainge iri fake because ndakaipa chitoro nongedzera akuna apology yakadaro. I did this video ungoti maititi I'm sorry publicly since nyaya chatanga public. I respect you and all women, God bless you. Twaba uyo azotaura zvakare kutaura iye kuti maititi akamuvenga nekuti iye akatengera majambos mota zvino maititi anga kuda kudhima ndokuchitengerawo mota obva aramba ndopakatanga daka racho. Izvi tinosanganawo nekubatira kwakaita marapa zvino izvi zvakabata bata murandakadzi ndichiita muzvinzwiremega Passion Java achitaura kuti wai akavengwa namaititi makandiretena makadi mune manhundu kana kwati but otherwise ndo respect aso ini saka ini ndakurespekta mudiwa panapa ati ndi apologize ndaapologize ndaenda paine nenda apologize zvendapedza padapo ndarocha apology changu pa internet ndapedza kurocha apology changu ndokumuka nhasi ndauri wakajoga ndikunzwa chi muchembere ari kuvava baba ari kuti amene zvanga chinzi zvataurire plus ari kuti hanzi apashoni chichi ari kutenga vanhu nemari pashoni chakachakati chakati mazaka amai vai vada kuteke advantage yekuti ini ndo respect vakadzi my bad vari kuteke advantage yekuti inini andironi vakadzi baba imbofunga level rekuti inini ndirobuda mulambo ndoenda ndonokumbira regerero kunokumbira regerero asi ndakamboita video kwete ndanyora ndaikwasangonyora ndakaita video yekuti ndirokumbiro regerero chemutembere pati vose pakanganiswa ona zvinhu zvinoitika vaa pakanganiswa sorry mandakumbira but noziva moyo mangu nechida zvinhu zvotiwa ndakatokumbira rega ndakanongedzera rega ndirokumbiro regerero iwo mbona mana kumbira rega rakadai so here ndara wekuti ndirokumbiro regerero manziva body language anondonzisa zvinoreva pandapedza ka munhu akumuka makuseni hanzi akutanga kundi twabanura what do you think you ini nanguva handizvozvo yangu zvakanyanya but I think pamakakumbira regerero ka nawe yaifanira ngo yatopera and the respect I mean ayo towards women handizvozvo yangu kuti nyaya hombe iri pakuti imi makatengera tera madam boss motikari here iyo mungazovatengera motikari here hanzvinyatsonzwira but since imi manga makakumbira regerero makati sorry and handifungidze kuti nyaya yekunzi manudzu nyaya yekuti hanzi uri kupesanisa vanhu handizoti anga ichipinda papa because kana makatomboita hambones makambozi ninipisa makadzokera makanoti sorry ka I think now yapana ngopera but yekuzvonzi muda kundura ndara enzwa iyo nozenetika mudare kana makoro ako ari wapasika wakura kunoziva unoziva nongo wafanira kungorwa yesese kuti urambe uchingoonekwa nevanhu unoziva because iwo imbobvunzi bvisa kuti vaita live bvisa kuti vaita live yekuti Passion chii chavangaite orit chii chavangaite imbobvisa live yekunzi vati Passion zvavo chii chimwe chavangaite choti vanondoungana kuti mai ari kuita vakambopisa ndirambe baba ndaitombovaona payoutube baba ndaitonakirwa nemaukisaona nhasika handingazonyebangu handizoenda pedzera kuona rini handidi kunyeba zvanu but vaipisa momuzva yayo vaitopisa mbada umbobvunzewo business men angada kushanda namai vava right now ndiyani unoziva vaichengetwa uk vasiya shutdown vachengeta
kanza suda chisala mjeni hey tech hey hey nyanyanyanyanyanya apet wakashika una madam boss nyanyanyanyanyanyanya tech wakashika una my marketing nyanyanyanyanyanya baba unozanye ihombe yaitike baba ya hombe yeah. Ndekuti yeah. Kane uri shosheka elephant yakashika pasaini unobweka nazangaini because anzi maititi vakabatsira marapa ndonya yakaitika maititi vakabatsirana vakabatsira marapa iyi ndo true story yakaitika manzi pakubatsira kwaita marapa ka vanga vakawanda vana vakaita mpeme which is a good thing kuti vakashandisa platform yavo kana zvizvo zvakaitika nazvo zvichikaitika kuti vabatsire mbona mbaunobatsira chi marapa ndakanzwa pa ndakaona pa live ya Shungeta eh ndobva anonza nana Shungeta sakabatsira Shungeta akashandisa mota yake pfiyo yake zvese everything vabatsira everything ndobva minister vayogara mumbabva vandikumbira kuti ende munobatsira marapa vanda vati bo ndapedza vati boka ndobva mawinda ndonobatsira marapa ipapo ndobva akaita problem manje because marapa ataura kuti profeti pakoni matenga mbenda mandirapisa chakachika vabuda babani vanonga popota achiti ndimucheka dzafa munhu apora hehe chakachaka ndopabhowa munhu mbaba ungonzi passion abatsirirei in which nyaya iripo ndingoti result ndeyekuti munhu abatsira ndongo nyaya batsirwa nyaya yekuzonzi iwo wakapachi passion apa baba ndatombobva ndatora ndakapa mari kune nyaya marapa anombobva ndatora ndatenga mubhedha una marapa andamboposta mavhidhio andasenderwa kubva kuHarare kana muone because it's always kuti vanhu vanokubatsira kawanda and post ningatonakirwa katongoimbo kana ro music kuti hapasho njava chii kwete zvinona buda nchito hengengengenge ipapo nova pabuda nyaya yese baba munatanga kudya marasha didi andaibvunzwa nyaya iyo nezuru pazimbo life ndeongore yeah. Nini waita se wangovunzwawo munziyo momzi iri kupopota iri kuti imi muri mcheka dzafa mimi makangouya chichichichichi muda kuita mbiri chichichichi waipindura chitichi wairambe iro wakabatsira marapa aiwa urambe bozi kana makaisa hendi kandakaisa hendi kandarambe kuti ndakaisa hendi kubatsira marapa but amuna kutora credit yese kuti ndimakabatsira marapa kuti ave aporeka zvachose ndakangokubvuma kuti ndakabisa hendi kuti marapa apore saka don't think kuti chingave chinje kuti munhu angatsamwe because of which is true magaza yendi kuti marapa aporeswa of which we are proud of you we are proud that my tito atrendi proud nemunhu wese akabatsira but I think pane biggest problem ndekuti sei imi makazotaurwa namarapa kunzi prophet watenga mbed I think ndo pane nyaya because at the end of the day zvese zviri kuitika ka vamwe vanhu kune vamwe vaona kunaza roko ndichekuseri kune song bva kumimbi chucks vachada kumasonga chucks namarotuga pa screen penyu anzi kune corona Satangana corona my life is like this Satumire corona Satangana corona mwana iwe Antikone corona Nigeria ni Russia Antikune corona America ni China Satangana corona You're massive. You're massive. Yeah, yeah. Bustalin. Bustalin. The anti family. You can make it. Any ayani. I see nini so. Sandy no funga so.
Zvino nditakudza mutoro Eya Saka rwendo rurefu Patoenda tinosvika here Imi mwari we Tinotochema nemiyetsu Kuti munotiona here Ikati rwendo rurefu Patoenda tinosvika here Tinotochema nemiyetsu Kuti munotiona here Patinochema titarirei mwari we Zvimwe nyika yakuguma ndichazive Tiri kushingirira asi kwatapa kure Tere parwendo nzira yedu toda muvure Nekuti zviri kurema Changosara chete mweya wekufema Tere kufamba murema sekwakachena Tere kuzama asi zvinhu zvikurema Ai Saka rwendo rurefu Patoenda tinosvika here Tinotochema nemiyetsu Kuti munotiona here Ikati rwendo rurefu Kwatoenda tinosvika here Tinotochema nemiyetsu Kuti munotiona here Zvakanaka zvandinorota mumba hamuna Ndogara pazuva ndobata shaya ndofunga Slice of fire wari bebere nharo hasi kumira kudyonza jambu zvinzwi remeka Only change from zero to hero to something. They saw. Didn't you murumbo? They saw. Kwete chindau Zichivere ngwanaye When you skimba no fumura no itama